imwe problem yatanayo senyika maminista edu maminista emuZimbabwe akadhakwa. Maminista emuZimbabwe ndo vamwe vanhu vatone problem muZimbabwe because maminista emuZimbabwe vava vanhu veve kuti vakungosapota vaMnangagwa chete, havachashande mabasa avo avakapinzwa kuti vaite, because ukada kutarisa mari dzese dzinolonjwa chinzi tapa minista wakati mari yakati, tapa minista mari yakati mari yakati. Maminista ari kutora mari voisa muhomwe mavo because vari kunyatsoziva kuti vaMnangagwa chavari kungoda panguva inoyi vari kungoda support. As long vachingosapota vaMnangagwa vanoziva kuti havana chavanoitwa maminista emuZimbabwe. Ndosaka nyika yacho isina kana chiri kubudirira chiri kuenda kumberi because vaMnangagwa vacho havana zvavanovaita vanhu vacho. Like example, ukada kutarisa mari yakashandiswa 10 million pakugadzira venue rekuitira independence, hapana chinhu chakaitwa kuya. Ende ukatarisa Mnangagwa akatosvika akaisirwa kapeti, akaisirwa umbrella, akanokwira pachiuyi chake akanoadresa vanhu ari pakanaka, but mathousands evanhu aakaadresa iyayo vanga vari mumadhaga ende havakwanise kumubvunza maquestions yayo kuti mari yakaenda kupi. Asi takazoona vaMnangagwa pavakadzoka kuindependence, nyaya yainetsa pasocial media, vanhu vachitaurawo nemasaidi avo vachitaura kuti hapana mari makaba makaita sei. vaMnangagwa havana kana munhu wavakatombopinzawo panguva yakaoma vachimuudza kuti mari yakaendepi ende hapana kana munhu akainvestigatwa. Zvakangofanana nechi-anti-corruption chechiya ndechekunyepa chibhodhi chenhema, chibhodhi chiye chakaiswa kuda kuparadza vamwe vanhu vanenge vari munyika vasingawirirane neZANU-PF. ndo vanhu vanoinvestigatwa neAnti-Commission because vanoziva kuti munyika mukaita mumwe munhu ane mari asingasapote ZANU-PF anogona kutanga kushandisa mari yake kupidigura hurumende yeZANU-PF. Asi kana munhu wacho achitsigira ZANU-PF ane mari nyangwe ikava yehuori havana zvavanomuita. ndo zvinhu zviri munyika. Ende kwada kutarisa vaMnangagwa kubva zvanetsa nyaya iri kuitika munyika yese, iri kuitika kuti pazoitwa mastay away kubva vageza vachiadresa vanhu. vaMnangagwa havana kana chavakatsvaga kuti vaone kuti chii chiri kukonzeresa kuti zvinhu zviitike zvakati. vanongoramba vakanyarara. chavanongogona kungosumuka vonotanga kuti tinokusvasvanga tikakubata ukaita zvakati. ndo chinhu chavanogona kutaura. havana chimwe chinhu chavanotaura chine musoro. That's why vanhu vari munyika vachitaura kuti vaMnangagwa idhumudhumu because murume mukuru, munhu wapresident haatarisirwe kuti ataure mashoko akafanana neiyayo nekuti munhu anenge achirespectwa. Ende iye kana achiti tokusvasvanga hameno kuti anenge achida kusvasvanga ani because iye kana ari munhu wapresident anofanira kutarisira zvese. Ende isusu hatikwanise kuenda kuState House kubasa kwake tonomuudza kuti tikufa nenzara, asi tinokwanisa kuenda murodhi todemonstrata kuti aone kuti tikufa nenzara. Iye kana asimo muhuori hwese huri kuitika anofana kutora maminista ake akapinza basa avari kupa mari omapina onyatsovabvunzisisa kuti wai muri kundinyadzisa. Asi tinotoona kuti iye wacho ndiye anotomira ototanga kutotaura kuti batai musvasvange. ndo zvinoratidza kuti iye ndiye mumwe wevamwe vari kukonzeresa huori ende iye chaari kungoda isapoti. That's why munhu wese anomutsigira nyangwe akaita huori haana zvaanomuita. Ende iye wacho chaari kurwira kugara pachigaro chete, hamene kuti ada kusvika rini, nekuti ukada kutarisa eji yake nemabhillions emari yaari kuba hamene kuti ada kuzoenda kumakuva nemari yacho here kana kuti